Hello and welcome to Africa and Beyond the Television Network, and we continue to take a look on what is happening in the nation without fear, without favor. There is a chief, and I'm highly disappointed because of the behavior of this chief, and we need to take a look on what really happened, what really transpired, and so that we get to understand the extent of menace in the nation of Zimbabwe. Usanyengedzwa uchitaurwa zvinhu zvisina basa wazva ndiri kuzoona kuti uruda kuita zvekunga uruda kuuya uda kupangidza kuti inini munomu anhu azobuda muno kuti mwakandoona here nyarara iwe hati hauna mari barombo muna kundobva ari muromo aisu ane mari totaura udotaura kuti wati uri murombo uri toshaya nemari yedare ushata kusvika takuti taura pamwe totogona kuti usataura wakamboona murombo achitaura here pakazarana kana parufu kana pamuchato panotsvakwe munhu une zviro unyari hanini rura vaswaga hauta usajaira tsvaka mari woita pawa toko sada kutokuti iwe ndiwo rubva utaura kuti handina nditori pakona ndakadesaka udoutauri hautauriba isusu inini chizwa handina nhamo bainini mari ndinayo zvese ndinazvo sandiri kutaura usakwidza voice uri murombo unopara futi mhosva pamusoro pemhosva ende usajaira kuda kunyepera kunga unoziya maningi iwe uine nyaya iri muno dhuruzizi yako uri kubva wazwa mwari haatsari benzi kuita mambo ba wazwa munhu unotsara kuti iwewo panhu vese aiwa mambo ndimwari unonga atoona anhu acho ese kuti ese ngaendoko ushu ngauye inini inewo kanga wabvawo kune munhu wainyeperana muchirongoti munana mambo haasungwiba usada kuuya muno muchida kuda zvekuti ndoda kutoenda kudaidai tinokunyudza unonyura ngoti urudhirana anhu ane mari usafa wakaitirana nharo nemunhu une mari yakadarika yako uchitumwa futi ngemurombo ndiri kutaurira usaita dzungu pfava wazwa pfava usaita zvo zvokuuya wasvuta wouya munomboti ndoda kuzodini shamwarika isusu hatiiti dzekusuta but tinomwa mutii kudarike dzako zvisati tichichidzira ngeforya kana mubvaya uchiti ndoda kuzwa ndoda kutodini uyu uri kutotaura kuti wakamurova chibhakira wanitaurira nyaya yacho kare uruda yo hauka kunga unozwaya nezviro munomu watotaura kuti uri shindi inopona ngehwako chigara pasi woonekwa urombo hwako tochigara pasi isusu kuti murombo uyu tomubatsira sei hino ukati ndiri murombo uyu uchiwa wakamisa kaditunga njiwarungu mudenga tokubatsira sei uri kubatsirika here uri kutoti handina mari. I apologize for having network challenges, but the bottom line is when you look at this chief, the way he is addressing this whole issue, it's not good. It shows that the judiciary system in the nation of Zimbabwe is no longer at par with the constitution. It's no longer about the people. It's now about individuals. It's now about just a few people who are benefiting from it. So this chief does not deserve to be somebody who goes to resolve matters in between individuals. He's not even qualified to do so because he clearly comes and says varombo havana chavanofana kutaura. Yet justice is about making sure that there is equality. Justice is about balancing the scale. It doesn't matter you are poor, you are rich, whatsoever. This man might speak about being rich, whatsoever. There are people who are rich, filthy rich, more than him. Does it mean if they come here, he must keep quiet, he must shut up, even if he is right or is correct? This is where we are because of this government of Emmerson Mnangagwa. So I hope and believe that one day things will normalize in the nation Zimbabwe. I pray that things will normalize at a certain point in time, and we will have a better system in place to run the affairs of this country. Thank you very much.
Temba, thank you very much, my brother, for coming. He says there's not a true chief. Yes. The conclusion we can give right here is we have rogue people who are chiefs, magistrates, judges, and these people, they continue to render the constitution useless. They continue to tear down the constitution. Until when? So let us continue to fight. Let us continue